munamato. Muzita raShe ndoenda kunoita basa rangu ndichida kuziva imi pazvose zvandinoita. Mubato wamunondipa ngandiite norufaro, muvepo neni pabasa ndigoita kuda kwenyu. Ndinokugadzai mberi, mundiongorore mwoyo, ndoshanda ndichiteerera, ndiise zvose kwamuri. Nditakudzei joko renyu, ndigare ndakarindira, nditarire zvinouya, ndichimbidzike kusvika. Ndichafara kushandisa zvamakandipa nenyasha, ndimhanye murwendo rwangu, ndichiperekedzwa nemi. Amen. Amen. Nditungamire Jehovha, ndichifamba murenje, ini handina masimba. Muna masimba ose muponese, ndimi nhoo yangu muponesi, ndimi nhoo yangu. Sipitiro ruponeso, ngafashukireni, chipapata chokudenga, ngachipiwe kwandiri, muponesi, ini ndosimba nemi, muponesi, ini ndosimba nemi. Kana ndasvika Jordani, isai kutya kwangu, ndiyambutsei ndohuya, ndisvike kuKanani, muponesi, ini ndovimba nemi, muponesi, ini ndovimba nemi. Amen. Jehovha ngaatitungamirire. Ntungamiri yaIsraeri, yavo vanotsvaka denga, tinotavirirwa negore rorudo rwenyu She. Simba redu nomurawo zvinobva munyasha dzenyu. Mweya wenyu uri pamberi, hatirasike murenje, hatichashaya gwara redu, hatitsauke munzira. Hapana ngozi nokutya, pane rudo rwakakwana. Amen. Amen. Jesu anoti tivhenekere, sekanjera nduku muri maguru, nyika ine rima ngativheneke, ewe pako neni pandigere, takabatidza mwenje kwari, anogozviziva kana todzima, anotipa simba rokuvhenekera, ewe pako neni pandigere, anoda kuti tivhenekere, vose vakarasikira murima, rima rokusanzwa kana kutadza, saka ngatibvire patigere. Amen. Amen. Mwari muna masimba, ndibvisei Ijipita noruoko rwesimba, nditungamirirwe Ishe. Munyika yezvitadzo ndiburitsei Ishe. Pazvinhu zvakaipa Jehovha ndinunurei. Mugungwa iri dzvuku ndione ruponeso, ndifukidzwe neshongwe yegore neyemoto. Muurefu hwerenje ngandione kubwinya, kunyange ndine nzara ndidyiseiwo mana. Kana nyoka dzoruma nganditarire imi, ndinozovimba nemi pane zviedzo zvose. Kana ndosvika Jordani munozondiyambutsa, kumhiri kuKanana kudenga musha wangu. Amen and amen. Jehovha ngave neni kwose kwamunoenda nepose pamunotsika. Amen. Muna vanhu venyu Mwari, kudzo dzose nguva munovachema.
geta emi pane nzvimbo dzose kana voyambuka nzizi munhu vana voshe kana vopiswa nomoto vanochengwa nemi pavanokutambudzika vanosimba nemi napane zvinovaruma munovachengeta vanotarira kwamuri vanhu venyu vanotenda vanofunga vanhu venyu. Amen. Ishe tinokuvongai, Jesu tokuvongai, imi matifira, ndimi muponesi wedu, kutadza kwedu kwaregererwa nemi muponesi wedu. Shambidzai mwoyo yedu yose, tizadzisei norufaro rwenyu. Jesu makunda muvengi wedu, ndimi mununuri, tasunungurwa pazvakaipa nemi mununuri. Kana tosangana nemuedzi, ngatiwane ruyamuro rwenyu. Jesu tidzidzisei kuda kwenyu, imi mudzidzisi mukuru, kufunga kwedu kuri murima. Tidzidzisei Ishe wedu, tivhenekerei nedama renyu, kuda kwenyu kuve murau wedu. Jesu chengetai tsoka dzedu, imi muchengeti, kuti tisagumburwe panzira takachengetwa nemi. Tidzivirirei pane ngozi, titungamirirei kumusha. Amen. Amen. Nganditenda kuna Jesu ndiye wakati fira, wakati yetera tsitsi nokutefera kwake. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, ivanatse nesu. Yesu vanuva upofu wakauya kunesu. Wakafira vanhu vose, wakafira mapofu. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, ivanatse nesu. Marudzi anyika yose vatende pamwe chete. Ngavakurumbidze vose vaimbe kuna Ishe. Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, Ishe Baba, ivanatse nesu. Amen. Oyo Mwari uchangamire, hama isingapinduke, rudo namasimba ake hazviyerwe hazvipere. Jesu muvambi mugumo achatisa kumusha. Tinomutenda pazvose zvitsaro pamwe nezvitsa. Amen and amen. Imi Mwari weBheteri, mupiwe zvokudya nhongamiri yavababa murwendo rurefu. Hei miteuro yedu mberi pamugere,
Mwari wababa vedu, muve Mwari wedu. Patinge todzungaira, mutitungamirire. Tipei chingwa chemisi pamwe nezvifugo. Vhumbamirai sehuku, tisaritaire. Kudzamarare tisvike muimba yaBaba. Munopa makomborero atinokumbira, imi munozova Mwari watakasarudza. Amen. Amen. Kwasara makore nenguva shomana, tunoenda kuva navo vari kuzorora. Amen. Mweya yedu Ishe ngairuramiswe, tigoshambidzwa muropa, tibviswe kuipa. Kwasara mazuva atinawo isu, shure kwezvo tichaenda kuno mutongesi. Amen. Mweya yedu Ishe ngairuramiswe, tigoshambidzwa muropa, tibviswe kuipa. Kwasara nenhamo dzatinongoona, tinoenda pasina nhamo, nyika yakanaka. Mweya yedu Ishe ngairuramiswe, tigoshambidzwa muropa, tibviswe kuipa. Amen. Amen. Kwasara misodzi nezvo zvinorema, tichaonana naBaba pasina kuchema. Amen. Mweya yedu Ishe ngairuramiswe, tigoshambidzwa muropa, tibviswe kuipa. Kwasara masondo, mazuva matsvene, tichamunamata Mwari kune denga rake. Amen. Mweya wangu Ishe ngaururamiswe, ndigoshambidzwa muropa, ndibviswe kuipa. Amen. Kwasara chinguva, achauya Jesu wakambotifira kuti tive noumambo. Amen. Mweya yedu Ishe ngairuramiswe, tigoshambidzwa muropa, tibviswe kuipa. Amen and amen.